Idimo reZimbabwe tauya neupdate yemwana wekuTsholotsho uyo akanzi akaita nhumbu infact ainzi akamitiswa but zviri kuitika ndezvekuti akatorwa madna and madna results ndo atauya nawo ndo update yataita yaita kunzi right chingoti makorokoto tasvika 8000 masubscribers guys munovember uno ngatirambe muchipa support yakadaro. Anyway, singanyanyopedza nguva, zvaitika ndezvekuti madna results abuda zvichinzi baba vanga vakasungwa vachifungidzirwa kunzi ndivo muridzi wenhumbu havasi. Zvamadna results abudisa achiti havasi, and vakomana 2 vanga vakasungwa zvekare vachinzi ndivo zvekare vakaita se vangave varivo vakamitisa mwana uyu. Zviriko zvabuda zvichinzi futi havasirivochi varidzi vemwana akazvarwa nemusikana uyu wekuTsholotsho ane 9 years anga ari mugrade 3. So zvazvaita ndezvekuti right now vakomanavo vari kubuda vane hasha vachitaura kuti no mutivharire because hatisiri isu takataura kuti hatisiri isu, because obviously munhu anomboramba mhosva. Saka I don't know kuti zvichapera sei, asi zvapo ndezvekuti polisi yava nebasa rekutsvaga kuti muridzi kana kuti muparamuri wemhosva iyi ndiani. Saka hatisi kuziva kuti vanhu ava vanga vakangosungwa nekuti ndo vanhu vanga vataurwa here nemwana uyu kana kutiwo vanhu vanga vataurwa nenharaunda. So nyaya yacho ine kautriki kaiinayoko, but let's talk what you think in the comment section kuti munozvionawo sei, and suspect kana kuti munhu akapara achanyatsowanikwa here kana kuti yakutongofa yakaloda. Amen, but pakaipa guys.